Nhasi uno zvakare tina Gogo Mirisau. Gogo Mirisau vava munhu wechikuru. Zvinhu zvinoratidza kuti hazvina kuvamirira mushe kumba kwavo kwavanobva kwavanogara. Tichanzwa zvizhinji vachititsanangurira nhasi uno asi tinokumbirisa zvikuru kuti titeerere nemwoyo murefu nekuti vanhu vechikuru pamwe pacho vanokundikana kunyatsa kutsanangura zvinobatika, asi chikuru chandingangoda kukuzivisai ndechekuti Gogo Mirisau vari padambudziko rekushayiwa chekudya, pekugara, upenyu huri kuvaomera. Saka vane mwoyo chena vanogona kubatsira. Tibatsirewo gogo wedu. Mazvita Mwari werugare akukomborerei mwese kune vachaita chikamu. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba ganjanda, uyai kani muone. Kutangira pazita ndigogo ani zviya? Inini ndinonzi zita rangu rekuberekwa Ana. Ana ani zviya? Ana Hwetswe. Saka taakuti gogo taakuti mbuya ani? Mbuya Mirisau. Misau. Alright mbuya. Kutishanyira kudai, kukurukura kudai, panenge paine dambudziko. Handitika? Ndofunga kuti dambudziko renyu ribude, rizike, rigamuchirike zvakanaka. Munenge makutitsanangurira nhoroondo yenyu yeupenyu hwenyu kwazvakatangira kusvika nhasi. Ndokutoti tione kuti mubatsirike zvakanaka. Handitika? Tsanangurai tinzwe gogo. Inini kufa kwakaitawo murume wangu. Ndiko ndakati mwana wangu chisagawo stendi. Takanga tiri padhikoko paPrampton Farm apo. Ndo paakafira munhu wanga ari Pirita. Ndobva tichisagawo pekuti tinogarawo Rusevha. Ndobva aenda kunosaga Rusevha kwaHonde. Manje zvaakaenda kwaHonde kuya ndobva avakisa stendi iyo ndeyake. Zvino ini semunhu muchengetwe. Ndobva ini ndichidini ndiri kumbosara ndichisenza paBNC apa. Patakazobva paBNC apa basa rapera. Ndobva taendawo kumusha. Ndobva ndadini ngati ndingarambe ndakangogara mukamba kemapango ende vana vakauya vazukuru vanongomanikidzana. Chega ndikanyise zvidhina zvangu. Ndamboenda kuBhurumure kupi kumarondera. Ndinosenza ndouya. Ndobva ndakanyisa zvidhina zvangu. Ndobva ndavakisa kicheni yangu yanga iri hombe. Ndo yanga iri bedroom, ndo manga muri mwekubikira, asi yanga yakakura. Ndeyehuswa. Ndo mandanga ndichitutira midzi yangu yese yaigara imomo. Ndobva ndagara zvangu. Ndichirimawo chikafu changu kumunda kwangu ndega. Mukorori nemukadzi wake vanorimawo minda yavo vegawo. Ini ndichidiniwo zvangu ndichizviitirawo zvangu. Manje pandakazoramba ndichingorwara apa, kurwara kwanga kwatondishatira. Dai dzimwe nguva ndingadai ndakatofira kwaHonde. Ndakurwara ndakanyamba ndingorwara 6 months. Kumusha kwamaiti makavaka kicheni ndekwaHonde? NdekwaHonde, ndiyo yakatsva iyoyo. Yakatsva? Pakanhingirika apa imba yacho hanzi moto wakabva nepadenga mangwanani, asi hapana chakabudamo. Waibvepi moto? Ameno wakabva nepamusoro pemba apa. Ndanga ndakwaMutare kwandanga ndichirwara ndiri. Manje zvaiti kureva kuti pakati muri kumusha mubva patanga kuita urwere pamuri. Waita urwere hwakaita ndiri maHonde. Ndanga ndisingambopedza 1 week 6 months ndiri pasi. Kuita 1 week 6 months ndiri pasi. Pamwe ndikaenda kumunda handipedze mbeswa, ndinotakurwa ndakafawo ikoko. Mairwarei gogo? Zvandizwa ndine asima ka. Ndiye kugadzirwa nemunhu kwaMutare uko kwachodzana uko kumanyika uko. Uko ndakagadzirwawo asima iyoyi. Aya madziso ndakagadzirwa ikoko kwaHonde nekunzi vanorima maningi. Nasi vanhu vekwaHonde vanotora chikafu. Chavakaona ukarima vanotora chikafu. Nasi kurwara kwacho kwanga kwanyanya. Kana asima yacho ndichimwa mapirisi kaindi nekaindi. Zvazvisingaiti. Manje mukorori akati chimboendai kumukorori mudiki uko. Mumbochinja nzvimbo. Saka ngatiuyei pakuti pamakarwara mobva maenda kwaMutare. Imba yakazosara ichitsva imimi muri kwaMutare? Ndiri kwaMutare kutonzwa kuti imba yakatsva. Imba yaani? Imba futi yaruka yakatsva.
amene dzimba dzimwe dzakatswawo imomo. Zuwa rimwe ro dzakatsva dzakati dzakatombotswa dzimba zuwa rimwe. Aiwa. Amene ndangonzwa kuti yekaruka yakapiswa, munofunga kuti iruka uyu mukadzi wake uyu anga asiri kuwirirana naye. Kana akatuma vanhu kuti mupisire aende kumusha kwake. Uye andakanzwa kuti ndiwo yakatsva. Yangu iyo ichibva yatsva, ichibva yauya kicheni yemuroora, ichibva yauya bedroom remukorori wake. Magumbeze ndakavapa magumbeze 3 ematwaini. Mbasha dzavo ivo nemukadzi wake dzakatsira mumba imomo. Magumbeze ari kunze uku kuwaya uku akatsva kunze ikoko, kwakasara chidziyo chakadaro nemarata acho chakadaro. Achina kuondomoka, achina kudii zvinoita dzimwe dzimba kusiwa marata. Mbasha ndo dzakatsva basi. Ndakazoendako hapana chakabuda mumba mangu, ndandine magaba anguwo, ndine zviro zvangu nekuti ndaishanda. Saka kutsva kwakaita muimba ndokuparara kwakaita musha zvakazokonzera kuti mubve machigara kwaBNDC. Aiwa, inini zvino ndakati kwahonde kudzokera kwahandichadi. Mukuru ranga ati tokuvakira, ndikati kurwara kwacho kwanyanya. Kusingapedze mazuva ndorwara, ndoita mwedzi ndakarara pasi kusvika handidyi 1 week mwedzi. Aiwa, zvanga zvanyanya kurwara kwacho. Saka ndakachinja, ndakauya kuno ndine 3 years ndaakuno, asi handisati ndamborwara. Ndinongone asima neBP yangu iyoyi yandinayo. Saka izvozvi mazuva ano muri paBNDC pafamu? Akapiwa stand yake. Mukorore ndiye akapiwa stand. Kwakapiwa namai Wireless ndokwatakapiwawo isu. Ipo paBNDC pane vanhu vakagurirwa mastand? Vanga vachishanda maBNC ka. Vashandi maex vamwe vaishanda, manje pension havana kupiwa ka. Chiwanayo pekugara zvakatonaka izvozvo. Saka ndo pamuriwo, saka paapenyu. Pandepe mukorori ndiri chirwe chinongokuyiwawo zvacho. Yowekani. Saka munogara nemukorori? Ndakutogarapo, manje imba yangu haisati yapera kuvakwa, zvidhina zviripo. Ndaida kuvakirwawo yezvidhina, ivo vakavaka imba yevo turumhema pangu. Vakapinda vakaenda gore rapera vakandisiya ndiri mukomboni. Ndikazodini, ndikazoti nditsvage mari ndivakise imba yangu. Manje zvino vanhu vacho zvaingoitawo kungoite zvinenge zvine chinyiwo. Munoona kuti kuchauya munhu anozovaka apa, hatingamuoni. Kuchauya munhu anozodai, kati manje nguva yapera, mvura yakunaya kai, ndinorima sei? Ndochitora munhu womugweja akanga achimbosenzawo kumugweja ikoko, akaenda kumusha mene kwanzi kuchivere. Ndobva adini auya nemunhu wake akati totema mapango tichivaka imba iyi. Akachaja mari yake yanga yakarerukawo, ndakachema nekuti mari dzese ndiri kuzviitira ndega, chikafu ndega, pamari ndiri kutsvaga ndini ndega yekuvakisa misha. Mukorori haasi kukubatsirai? Mari yaanenge achitambirawo ndofunga haikwanewo kwaari, nekuti asara nemwana mukomana wani ari form 4. Makabereka vana vangani kogogo? Ndakanga ndaberekawo mumwe, ndakakasika kubereka ndiri mupwere. Ndakabereka mwana mukomana achibva kukangaidzwawo namai niniwo kumusha uko kwachihotoko. Kukangaidzwa kudizvi? Vamenezo vakamita mwana achibva arwara, achibva apa. Ndando vaiswera naye. Ndobva ndagambugara zvangu ndakadaro ndichisenza zvangu ndiri pana mai wangu. Ndakazoita mwana musikana. Iye musikana akaparara. Akaparara kudii? Akafa. Asi anga aberekawo vana vake. Kwakasara mukomana nemusikana. Mushure memusikana mubva mai? Ndobva mauya last born yuya ndiye mukomana wamurugara nayo. Une mudzimai wake nemwana wani? Vane vakuwasha. Mukadzi uyu takamutora aine vana vake vangani, mukomana nemusikana. Ndobva manje mukomana wacho ari kuSouth uko, ane mukadzi nemwana. Musikana anga aroorwawo mamutare mumunakondakita, ane vana 3 vakarambana havo.
vakarambana ezvinezvi vana mai vana mbuya vachapa. Alright gogo, taona kuti muri kutenderera handiti muchipemha muchidini zviri kukonzerwa here nekuti hapana ari kukuchengeta iwo? Anondibatsira wacho hapana. Ndini ndega pakuvakisa futi imba yemapango endadini ndatsvagawo mari dzangu. Mune vanhu ndipewo dhora kana zvakaita ndikakusangana naye parodhi vanangu vakadii ndipewo dhora. Uinayo mari makutondipewo dhora. Wandasangana naye mbuya sori handinawo. Ndinongopema ndaona mari dzangu ndatsvaga munhu andivakira kamba kemapango ako. Saka kuti mudye, kuti mupfeke, kuti muvake, chese chamunoda kutopema. Hembe dzangu dzakasakatikira kwaHonde dzakasiramba hapana chakabuda. Izvi zvamungu andichipfeka izvi ndezvekupiwa izvi ndinopiwa mumusika nevanhu izvi. Zvimwe ndinopiwa zvisina saizi neni ndakapawo vekumusha vanga vasisinawo musha yakazoa. Nemunoora kuno ndinovapawo kana vana vavo ndinovapawo dzihembe dzandinenge dzichidzi ndedzichirume. Ndambotaura nemi muchitaura mwana wenyu wamaiti akarutsa ropa kudini? Airutsa ropa ndiye ari kwaHonde. Kune umwe ari kwaHonde anoteedzera nemurast boni kai. Mukomana ndovakomana vairi vasara. Ane vakuwashawo vake vangani vatatu. Mumwe akaroorwa kwaMareya ikoko, mumwe akaroorwa kwaMatsapa ikoko, mumwe ndiye akaroorwawo mhene kuChipinge uko. Right, ndazvinzwa gogo. Tiri kuisa nyaya yenyu kumhuri yeZimbabwe kuitira kuti vane mwoyo chena vanonzwa kuda kubatsira vakubatsirei. Handitika? Ndo zvatichaita nokuti tiri kungoona kuti murarame parongodiwa help. Saka tinongoisawo chichemo chenyu kumhuri yeZimbabwe. Vari kuona, vari kuteerera, vanzwa kuda kubatsira vanokubatsirai. Mazvita gogo. Zviya mwati gogo ani zviya sei nemu? Mirisau. Gogo Mirisau. Alright, Mirisau. Chirudziko Mirisau? Mutawara mukorekore tawara. Makorekore aya. Makorekore. Matawara. Alright gogo mazvita. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata. Utindi TV yaba kanjanda uyai kane muone eutaka njanda waya waita mukurumbira Utindi TV amakan komana weta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende baba nesuo tasimuka tarirai